Hello, my dear. Bururu, zviri sei? Ndinopara kuri sei kuBharare wanowaweni? Ndiriko hama yangu, ndiriko. Tiri kungodaro muHarareko. Muneiko muHarare? Shamwari upenyu wacho unoomera musha. Taura hako ukasatongwavha nekumhanya zvatiri kuita izvizvi. Hakuna chinobuda hama yangu. Hakuna. Bururu, nditorine stress izvizvi kuti vanoda mafizi chichi. Nozoti ndinotofunga kuenda kuMozambique kuti ndimbohodha bhero. Alright. Ndakuhodha bhero saka handizivi kuti ndakanohodha bhero iri rinofamba here kuHarareko. KuHarare kunoku? Harifambi. Fanike semuHarare harimbofambi bhero, usambozvinetse. Bhero harifambi muHarare because munhu wese ndo zvaakuita mazuva ano. Munhu wese angoenda kuMozambique achihodha bhero, iro rauda unohodha harifambi. Harimbofambi, usambozvinetsa. Wongoone mari bro. No. 300 imari inonatsa kubatika, ndongoone mari shini. Alright, ivo advice yandinotokupa. Handiwo uri kuona kamba kangu kapa window level. Wombondikweretesa. Ndimboita kana ndinezva ndikangoti tenge tumasimende twangu ndobva ndangosimudza ndopedzisa kubva pawindow level ndokuitira plani pamberi pa. Pane kuhodha bhero rekuti zvinooramba zviri nanondi pangu ndototenga tumasimende twangu ndopedzisa imba yangu ndozokuitira plani. Bururu, ndiyo advice yacho. Ndaitu chatondipo advice iri nani. Ko pane advice inodarika ipapo here nhaye hama yangu? Ndini munhu wani anokwanisa kutokupa advice zvino. Bururu. Idi chairo, idi. Saka unonditumira paiko cash here kana kuti uchaita bank transfer kana kuti ndouya ikoko ndoita sei? Ndorara ndatoma mutareka izvozvi, ndotorara ndako. Aiwa Bururu, ndiri raribude. Haribude. Bururu, yauri kuda haiti, haibude. Ndinokupa mari yako, ndinokupa. Pane zvauda kunorasa mari uko. Haite. Iyo. Atokata phone. Yatokatwa. Maiwe. Kundidadira $300 ndo yandifonera kuda kutaura kuti ndine $300 ndine chino $300 ndo yanondifonera. Mumwe shamwari dzatinopuwa naMwari kuda kundidadira kuti ndine $300. Ngahodhe bhero racho tuone kuti zvinobuda kuti asi hashingi nezvandamita hamboshingi achandipa chete mariwe. Hashingi.